Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaita mwana navatete vangu apo pandainge ndine 15 years mukoma. Saka vatete vakazotondiudza, this was last year, pavakandiudza kuti mwana uyo wavakaita makore awo andainge ndichigara kumba kwavo, mwana wacho iyeye ndewedu tose. Saka ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kunyepa, so ndakazoti ndawana kamari pandakazodzokera kuZimbabwe, tikabva tachizoenda kuma-DNA, tikabva tachizotestwa zvechokwadi, mwana uyu akabuda ari wangu, uyo wandakaita navatete vangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: ininiwo ndainge ndichigara kumusha nevabereki vangu. Vatete vangu vainge vakaroorwa, ndivo vainge vari last born mumhuri. Sekuru vangu vainge vaine barika, saka vana baba vedu vana vekwaamai nini. Then vatete vakabva vachizoroorwa nemurume wavo ainge aine mari. Saka vatete vaiva munhu wekuti vaindifarira zvisingaite, vachida hama dzavo, uye ndikangoti hama dzose dzakabudirira dzekusaidi rekwababa inhau yekuti vakabatsirwa navatete vangu muupenyu. Vazhinji vacho vakabuda vakazoenda kumhiri kwemakungwa seni so. Saka ipapo pandakazoenda kumusha, vakauya vakanditora vakati kuna baba vangu vainge vasingade kuti ndinge ndichidzidza kumusha nekuti kumusha kwainge kusina education yakanaka. Ndopavakabva vachizonditora ndikabva ndachizoya ndikatanga kugara navo mutauni. Saka ivo nemurume wavo vainge vakaronga kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunodzidza kuboarding school, nekuti vazhinji vaitorwa natete vaizotanga kudzidza kuboarding school. Then vatete vakabva vati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichigara navo pamba pavo, so ndakazotanga kugara pamba pavatete vangu mukoma. Murume wavatete nguva zhinji aigara asipo pamba. Saka nerimwe zuva vatete vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizoona movie navo. Musi wacho iwoyo tainge tiri tega, musikana webasa ainge aenda zvekare, vana vavo vainge vari vadiki kwandiri. Saka vakati varara vakanditi ndinge ndichizoya kuzoona movie navo. Ndakaenda ndokubva tatanga kuona movie. Ndainge ndakagara pane rimwe sofa rainge ririmo mubedroom mavo. Vakabva vanditi ko hausi kunzwa chando here, uya upinde mumachira. Ndakabva ndaenda ndikanopindawo mumachira, tikabva tatanga kuona movie tiri tose. Vakanditi hembe dzangu dzandainge ndakapfeka dzainge dzichivabaya baya, sezvo ndainge ndakapfeka jean nejacket. Ndikakurura, ivowo vakakurura, vakati yeah, it is better. Semwana mudiki ndakatanga kungonzwa kuda, then ndokubva ndatanga kurara navo, but ivo ndo vakatondidzidzisa kuti unorara sei nemunhukadzi. Hapana chandainge ndichitomboziva. Saka takazongoramba tichingosika bonde kusvika ndichizobvapo pamba pavo. Asi ipapo pandainge ndichiri ne15 years, vatete vangu vakatobatira pamuviri. Then ndokubva ndachizouya kunoku, vatete vakachengeta secret iyi kusvika vachizondiudza vakati mwana wandinaye uya wandakaita uchigara pamba pangu, mwana watakazvara tose. Ndobva ndachizodzokera kuHarare, tikabva tachizoenda kuma-DNA, mwana akabuda ari wedu. Ndozvakaitika izvi mukomana. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvazvakangooma naimi, zvakaoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu
ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti mumhuri medu mune ngozi irimo. Apa tiri vanhu vekuti tinoenda kuchechi, but vabereki vangu mukoma vanotopota vachitotitora tinoenda kune imwe n'anga iyi ndichangoti inogara kuEpworth. Saka tinoti kana tikaenda ikoko kazhinji tinowanzo kuenda huri usiku, but vabereki vangu vanotomboendako ari masikati. Vazhinji vatinonamata navo vanofungidzira kuti ihama yedu nekuti inotombouya pamba. N'anga iyoyo painouya pamba inenge yakawandisa zvinhu zvayo zvainoshandisa pakurapa zvinenge zviri mubhegi, then tinozoti wava usiku ndo patinozonzi tinge tichipinda mumatare. Saka ngozi iyi irimo mumhuri. Tainge tina vamwe bhuti vedu avo vakaenda kuSouth Africa, saka ivo vainge vari munhu vainetsa ende vaigara vari mumaoko emapurisa, vainge vari mbavha, vaipira vanhu vachipindira vanhu mudzimba dzavo. Vakazoenda kuBulawayo. Pavakaenda kuBulawayo I think kuti ndo pavakabva vachizonyanyisa kupanduka, because even though kunoko kuHarare vainge vari munhu aigara achingotsvakwa nemapurisa, but vainge vasingafambi vachirobha vanhu vachishandisa pfuti. Pavakaenda kuBulawayo vakabva vatanga kuwirirana nevamwe varume, then ndokubva vachizoenda kuSouth Africa. Vaenda kuSouth Africa vanonzi vakasangana neumwe muZimbabwean uyo ainge aine mari, ainge akaendako kunohodha iye nemudzimai wake. Vakabva vachizoedza kumutorera motikari zvekare nemari, saka pakuzononetsana iwo mukoma vanonzi vakabva vamubaya nebanga murume uya pahuro akafira paspoti. Saka mukoma vakabva vachizosungwa vakanofirawo kujeri. Zvakaitika variko kujeri hazvitonzwisisiki. Mukoma vanongonzi vakawanikwa vakazvisungirira, but vainge vakazvisungirira neshoeless. Apa zvinonzi mujeri hamupindwi nemashoelaces. Mukoma vangu ivo pane vamwe vakambovashanyira, hanzi vaiti kana vakashanyirwa vaitanga kuchema vachiti ndiri kushungurudzika, mweya wangu hausisina zororo, nekuti ndiri kumuona murume uya zuva nezuva anouya kwandiri achinditambudza. Hanzi ainge uya kwavari achivaudza kuti muka tinge tichitaura, handiti wakandiuraya, iniwo handina kuzorora kwandiri, saka iwewe sei uri kuda kuzorora? Saka hanzi vairara vachitaura usiku hwose vari vega vachiti vari kuona chipoko chemurume wavakauraya. Saka mushure mekunge mukoma vaponda munhu iyeye mumhuri, makazotanga kuitika mashura. Zvakatangira kumusha, pane mwana weimwe cousin brother yangu akangowira mumugodhi, but akawira mumugodhi mushure mekunge atomboudza vamwe vake avo vaainge achitamba navo the previous day. Akavaudza kuti pane munhu akaurawa nadhedhi vangu, munhu uyu ari kuti akabva kuSouth Africa. Saka anga achiti kwandiri, handei tinotamba, ndoda kuti tiende tinotamba mumugodhi, munonakidza kutamba, ndinokubatsira kupinda mumugodhi imomo. Saka vamwe vake havana kumbozvitora serious. Then the following day akangoshayikwa pamba, vanhu ndokubva vatanga kumutsvaka. Akabva achizowanikwa akawira mumugodhi, kuti akabatsirwa nani kubvisa rimwe zisimbi iro rainge riripo rakavhara mugodhi wacho, because vanhu vepo vainge vava kusaushandisa. Saka vainge vakaisa rimwe zisimbi rainge richirema kuitirawo kutoti vana vepo vasazowiramo mumugodhi imomo. Asi iye akangosvikapo pamba pevanhu, vanhu vainge varipo, asi vari mumba kwava kutovhura mugodhi uya, kwava kujambiramo mugodhi wainge usina mvura, kwava kufa mukomanashi. Ndo pakatanga kuitika mashura nezvinhu zvainge zvichityisa mumhuri. Saka vabereki vangu mukoma, apo patakatanga kurota, tainge tichirotawo tichifamba. Ini ndaiwanzo kurota ndichifamba neumwe murume uyo ainge achiti kwandiri, ndinoda kuti unge uchindiperekedza kumusha kwedu, nekuti hanzvadzi yako iwewe yakandiuraya, saka unofanira kutoti unge uchitondiperekedza. Pandakaudza amai
ndipo apo pavakabva vachizounza n'anga yacho yakauya huri usiku. The first night ndakavhunduka mukoma ndichiona kuti yainge itori n'anga yainge yaunzwa nevabereki pamba apa kuchechi, vabereki vangu ivo maelders ekuchechi. So n'anga iyi yakabva yachizotigezesa tose mukoma, takanzi tinge tichikurura nhumbi dzedu, ndokubva tachizotora rimwe dishi, ndokubva tanzi tinge tichizadza mvura mudhishi imomo. Izvi takazviitira mudining. So n'anga iyi yakabva yachizoisa mimwe mishonga but ainge akaita kunge masamba achinhuhwa, ndokubva tatanga kugezesewa tose. Ipapo mukoma ndopatainge tava kunyatsokuchirota manje. Taimurota murume uyo ainge akapondwa nebrother yangu kuSouth Africa. So taitomurota achitouya kwatiri achiti iye ari kuda kuripiwa. Saka nekuda kwekuti mumhuri tiri vanhu vanoenda kuPentecostal dzinza rose rekusaidi kwababa nekusaidi kwamama, tiri vanhu vanongoenda kuchurch one iyoyo. Saka zvekuti kune ngozi hakuna anoda kuzvibhilivha. Vabereki vangu ndopa vakabva vachizonoita mhiko dzekuti isusu mukoma kusvika pari nhasi hatina kana chatinombosangana nacho, tinotorarama life itoripo. Saka vakanoita mhiko dzekuti ngozi iyi isauya mumba medu, inge ichienda ichinonetsa vamwe, ende vamwe havatozvizivi kuti isusu tinochengetedzwa not nekuda kweminamato asi nekuda kwemishonga iyo yatinopota tichienda tichinogezwa nayo kuEpworth, iyoyo yandataura inoita sekunge masamba inonhuhwa. So saka patinoenda kuEpworth tose tinokurura hembe dzedu. Baba naamai vangu mukoma ndinotovaona vakashama, ivo vachitotiona takatoshama, then tobva tagezeswa nen'anga yacho iyoyo one by one. Mamwe mazuva inombouya pamba pedu ine zvainouya kuzocherera pamba pedu. Saka isu pari zvino hatina kana chatinomboona kana kumborota chakashata. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi kwedu hakuna anobhilivha kuti ngozi iriko. Saka since kusina anobhilivha kuti ngozi iriko, vabereki vangu vakabva vaenda kun'anga, vakabva vanoita mhiko dzekuti mweya wacho iwoyo wengozi unge uchizoteverera vamwe vemumhuri, usateverera isusu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Even though ndichiri kuita basa rechivhenda, ndinoita zvekutengesa mutown, asi ndatova nemashops angu kumusha kwandinobva. Ndakamboenda kuSouth Africa. Mushure mekunge ndaenda kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kuita basawo rekudhiraivha, but ndikabva ndachizosungwa nemapurisa. Ipapo ndainge ndichishandisa chiAslam chefake. Saka murodhi umu munhu ainge akandigadzirira Aslam iroro ainge asina kundiudza kuti hariburitswi pamapurisa. Saka nerimwe zuva ndakabva ndariburitsa Aslam riya. Mushure mekunge ndariburitsa Aslam riya, ndipo apo pandakabva ndachizosungwa nemapurisa ndikatombogara mujeri. Saka ipapo ndainge ndiine umwe mukadzi muSouth African wandainge ndichidanana naye. Mukadzi uyu mukoma akabva achizoba zvinhu zvangu. Ndichingobudawo mujeri ndakabva ndatorawa deportation same time. Apa nekuda kwenyadzi ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichidzoka kuno kuHarare, because pandakatanga kushanda ndava kuwana mari ndichishanda ndichiita basa rekudhiraivha. Mudzimai wangu ndakabva ndachizomuramba mukoma because ndainge ndava kuona sekunge iye level rake nelevel rangu zvainge zvatosiyana. Saka ndakabva ndangotanga kungomuignore, then ndokubva tachizorambana. Ipapo ndainge ndatova nemuSouth African uyo wandainge ndava kudanana naye, wandaiona kuti uyu ndiye
ndiye weklasi yangu, saka aingodawo mari kubva pandiri. Mukomana She ipapo pandakazoti potewa ndichisiyiwa muBeitbridge, ndakabva ndapiwa option yekuti ndinosiyiwa maoko emapurisa muBeitbridge kana kuendeswa kuHarare. Ndikati kwete, zviri nani kuti muge muchindisiya maoko emapurisa muBeitbridge. Ndokubva ndachizobuda paya. Mushure mekunge ndabuda, ndakabva ndachizogara muBeitbridge. Ndaingoitawo zvimabasa izvozvo zvokungobatsira vanhu, plus ndaiva ndiine umwe uyo kwandaiwirirana naye ainge achigara muBeitbridge. Ndakagara kumba kwake ndichiita zvemapiece job. Ndokubva ndachizowana mari kwava kuchizodzokera kuSouth Africa kuJoburg kwandainge ndichigara. Pandakasvika mulocation mandainge ndichigara, ndokubva ndatoona kuti mukadzi uyo muSouth African wandainge ndichidanana naye ainge akatotama nechekare, akatuta zvinhu zvangu zvose nemotikari mukoma kupusa kwandainge ndakaita, motikari yandainge ndakatenga ndainge ndakaisa muzita rake sezvo mapepa painge pasina tololo. Ndokubva aitengesa motikari iyoyo mukoma. Ndakaita desperate, ndikaenda ndikatanga kunetsana naye, ndikasungwa futi nemapurisa. Ndokubva ndazodipotewa. This time around mukoma ndakadzoka kumba ndisina kana sent, ndisina kana plan. Ndadzoka kunoku kuHarare ndopandakabva ndachizopiwa mari neimwe hanzvadzi yangu. Ndokubva ndachizotanga kuita basa rekutengesa mutauni, basa rechivenda. Saka nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndatanga kuendawo kuchechi dzemasowe, even though takakurawo tichienda kune imwe chechi yandisingadi kukuudzai zita rayo, but it is a Pentecostal church. Saka pandakatanga kuenda kumasowe ainge iri nhau yekuti ndainge ndichida kugadzirisa upenyu hwangu, because ndaitoona kutoti upenyu hwangu hwairatidza kuti painge paine munhu ainge akandisungira chiraramo changu. So mukoma ndakabva ndachizotanga kuenda kumasowe ndichibatsirwa nemaprofita akasiyana-siyana. Then pane umwe muprofita uyo akazoti kwandiri, baba, ndiri kuona kuti imimi sekuru venyu vane tsvimbo yavo iyo yavainayo. Tsvimbo iyi yakazopiswa, even though vainge vari munhu vainge vachinamata, but sekuru venyu ndiri kuvaona kuti vainge vatori nenguva dzekuti vaipota vachitombopira kutokanda bute pasi. Sekuru venyu ivo vaiita zvechivanhu in secret, saka ndo vakakanganisa dzinza ravo, vakakanganisira vana vavo, nekuti havana kudzidzisa vana vavo apa vainge vachireva madzibaba edu, kuti havana kuvadzidzisa kuti tinokumbirira sei. Vainge vachingoti namatai vana vangu, but ivo vaipota vachiita zvechivanhu. Ndokusaka sekuru pavainge vachiri vapenyu hanzi zvinhu zvainge zvichifamba. Iko zvino zvinhu zvainge zvakaoma nekuda kwekuti sekuru avo vaipota vachienda vachinopira vachitikumbirira, vachikumbirira dzinza ravo rose, vainge vasisipo vakafa. Saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichitenga tsvimbo. Ndakatenga tsvimbo in secret, zvekare ndikabva ndachizotanga kumwaya bute pasi. Ndopa zvakatangira ipapo. Ndokubva ndachizotanga kuenda kun'anga. Ndakazotaura neumwe mukadzi uyo wandainge ndava kufambidzanawo naye, iye anoitawo futi zvechivenda. Akandiudza kuti ainge akanzwa kuti kuMozambique kune imwe n'anga iyo inopa vanhu vanoita zvekutengesa mishonga. Ndakabva ndachizoenda naye mukadzi uyu mushure mekunge taunganidza mari, because iye ainge achida kutoendawo kuMozambique, but semunhukadzi ainge achitya. Ipapo pandakamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichienda tose, akabva achizoti it is okay, handei tose. Mukoma ndokubva tachizoenda kuMozambique. Tasvika kuMozambique kuya takabva tachizotemererwa nyora kumusana. Ndine nyora 4 kumusana uku dzandakatemererwa dzinopota dzichifamba. Zuva randinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita mari dzinotanga kufamba zvekuti dzinogumisidzira dzava kutondirwadza mafambiro acho awo adzinenge dzichiita kumusana kwangu. So mukomana ndakabva ndachizodzoka kuno kuZimbabwe. Ndokubva tachizoenderera mberi nebasa redu ratainge tichiita rekutengesa. Pasina kana nguva ndakabva ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokumbira mudzimai wangu ruregerero nekuda
kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoshandisa mwana wedu pamhiko dzacho idzodzo kuitira kuti ndirambe ndichingobata mari. Ndakaenda kumudzimai wangu ndikamupfugamira ndikamukumbira ruregerero, even though ainge aita move on but ainge asati aroorwa zvake. Ndakamukumbira ruregerero ndokubva ndachizoenda kune vamwe vakuru vechechi ndikavakumbira zvekare ruregerero, uye nekuti vange vachizotaura nemudzimai wangu. Saka vakatoti chinhu chakanaka kuti vanhu vanenge vakarambana vange vachizotaurirana, sezvo tainge takaita tose vana, iye ainge asati aroorwa, even though ainge achiti aiva nemurume. But ndakaramba ndichingoshingirira nekuti chandainge ndichida paari ndini ndainge ndichichiziva. Then mudzimai wangu akabva achizobvuma kudzoka kumba, asi ndakati asati adzoka ndakabva ndaenda kuvabereki vake ndikanoripa ndikakumbira ruregerero. Then ndokubva achizodzoka mudzimai wangu tikabva tachizofirwa nemwana. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kuti mwana wedu iye akazofa sei. Saka mwana mushure mekunge ashayika ndo pandakabva ndachizotanga kuwirana nomumwe murume uyo akabva achizowirwa nedambudziko. Traki rake rainge rava kungogara richingofa nguva dzose. Akabva ati kwandiri ainge achida kuritengesa traki iroro. Ndokubva ndachizomuudza kuti ndaikwanisa kumupa mari, but kamupiro kacho kandainge ndichida kuita mari ndekekuti ndaimupa pashoma pashoma. Akabva achizobvuma. Ipapo mukomanashe ndainge ndisitomborina kana idea yekuti ko mari yacho ichabvepiko, asi ndakangoiwana mari sekutamba sekuseka. Nerimwe zuva ndakati ndichifamba mutauni, mukoma pane umwe murume uyo akangodonedza wallet yake. Ndokubva ndanhonga wallet yaye ndikatopinda mune imwe shop. Zvakandinetsa mukoma kuti ndianiko angafamba nemari yakawanda kudaro uchifamba mutauni. Yainge iri $4,000. Mukoma nashe traki randakatenga pekutanga ndakaritenga nemari dzandainge ndichinhonga. Dzimwe nguva ndaingoti ndikamuka mumba ndaibva ndaona kuti mumba munenge muine mari sometimes pasi pembedha. Saka ndakabva ndachizofonerwa nen'anga iya yekumozambique. Ndakaenda kukumozambique ndikabva ndanzi mhiko dzangu ndainge ndakadzikanganisa. Ndikati mhiko dzipi nhai sekuru? Vakati vainge vakandiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizorara zvekare nomumwe munhukadzi mushure mekunge ndatanga futi kugara nemukadzi wangu. But ipapo mukoma vakandinyepera because havana kumbogara vakataura nezvayo nyaya iyoyo, plus vaitozviziva kuti nemukadzi uyo wandakaenda naye, mukadzi iye inini naye tainge tichidanana. Ndo zvatakatotanga kutovaudza patakatopinda mudare ravo, vachitibvunza kuti muri mukadzi nemurume here. Tikavaudza kuti kwete, tainge tisina kuroorana, tinoshanda tose uye zvekare tainge tichingodanana zvedu tichingofambidzana. Saka ipapo vakabva vachizochinja statement vakati ndakakuudza. Saka kana uri mudare uri pamba pemunhu hazviite kuti urambe uchingoitisana nharo nemunhu futi akakupa mishonga iyo inokuraramisa uye zvekare inokupa mari, unozongosvikawo pakungonyarara. Saka vakabva vachizoti kuti mhiko dzangu dzinge dzichizogadziriswa idzo dzandainge ndakakanganisa, vachitoti ndoda kutofonera zvekare mukadzi wako iyeye. Apa vainge vachireva mukadzi uyo wandakaenda naye kuMozambique kuti ange achiuyawo kuzogadzirisawo nekuti dzake mhiko dzainge dzakakanganisika. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nembwa kweupenyu hwangu hwose. Mukomanashe ndo zvandinoita izvozvo muurombwa hwangu nekuda kwekuti ndakakanganisa mhiko dzangu mushure mekunge ndadzosa mudzimai wangu. Then ndikabva ndachizorara zvekare nemukadzi wandainge ndagara ndichidanana naye tisingatozivi kuti tiri kutokanganisa mhiko dzedu. Iye ainge akaudzwa kuti aifanira kuti ange achizokumbira murume wake ruregerero uyo ainge ava kugara kuSouth Africa neumwe mukadzi. Mushure mekunge aona kuti ainge ava nemari, akabva achizoramba mukadzi wake uyo waainge ava kugara naye kuSouth Africa, akabva achizodzoka kuZimbabwe akatanga kugara nemukadzi uyo wandakaenda naye kuMozambique. Vakafirwawo nemwana, but tairamba zvedu tichingorara tose inini nemukadzi iyeye. Saka ndakabva ndanzi mhiko dzangu kana kuri kunzi ndinoda kuramba ndiri mupfumi ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nembwa. Mukomanashe paimbwa idzo dzandakazotenga nditori neimwe iyo yatojaira inotozviziva kuti kana ndikatanga kuibata muswe wayo ndinenge ndava kuda
kurara nayo. Ndinoita bonde neimbwa mukoma Nhashe. Nditori nemazuva awo andakatarirwa kuti imbwa iyi ndinoitora. Zvekare ndine imwe room iyoyo ndakangoudza madam kuti handidi kuti inge ichishandisiwa. Room iyi mukoma haina furniture, hamuna kana chirimo murumu imomo. Ndimo umo mandinoitira bonde neimbwa yangu. So ndo zvandakaita izvi. Zvekare nezvimwewo zvinoitika mumhuri, because semunhu akaromba ndine dzimwe mhepo idzo dzinopota dzichingosimuka, saka mhepo idzodzo ndinobva ndachizodzisundira kune vamwe vehukama vasina kana chavanomboziva. Ndo zvandakaitawo izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi namukoma vedu ava ivo vanoita zvekurara neimbwa paimbwa dzavo dzavakatenga. Vatori neimwe iyo yavakajaidza kuti vanopota vachirara nayo. Hanzi nyaya dzacho dzakawandisa, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Vanhu vazhinji vanondiziva vanokufungidzirawo kuti ndakakomborerwa naMwari, ndakanzwirwa nyasha naMwari, ndikabatsirwa neumwe murungu wandainge ndichishanda naye. Hongu murungu wandainge ndichishandira ainge achindifarira. Saka mushure mekunge azobuda muno muSouth Africa akabva achizondifonera akandiudza kuti ainge achida kunditumidzira mari nekuda kwekuti ndainge ndakamushandira kwemakore akawanda. Saka ndakauya muSouth Africa kudhara vanhu vazhinji vasati vava kuuya kuno kuSouth Africa. Joni iyi yainge ichiri nechiremera, yainge ichiri kutyisa. Ndopandakauya kuno kujoni ndikatanga kumushandira murungu iyeye. Saka haana kuzondipa mari yangu yepension yemakore ose awo andakamushandira. Akazoti aenda kuAustralia ndopa akabva achizondifonera akandiudza kuti ainge achida kundipa mari. Saka akaita mazuva akawanda achinditumidzira mari. Ndaenda ndichinokolekta mari iyoyo ndokubva ndachizotangawo zvimaspaza shop zvangu. Saka vazhinji vanondiziva vanokufungidzira kuti ndokuita mari kwandakaita. But let me confess to you mukoma kuti ini kuzoita mari kwandakaita nemari dzose idzo dzandinoita inhau yekuti ndine umwe muNigerian uyo wandinowirirana naye. muNigerian uyu mukoma ndakashanda kurestaurant kwake apo murungu wangu paakaenda kuAustralia nemhuri yake. Saka ainge aine chirestaurant. Ndaitawo zvekusuka ndiro muchirestaurant ichocho chiriko kuKempton Park uko, uye zvekare zvinhu zvainge zvakatooma ndisitomborina kana mari. Saka nemuNigerian uyu takangowirirana because ndainge ndisingamubiri, uye zvekare aizviona kuti ndinoshanda. Vamwe vandainge ndichishanda navo vaipota vachimubira. Saka ainge aine dambudziko rekubirwa nevashandi vake vakawanda. Then ndipo pandakabva ndachizopiwa mari. Ndikatomudza kuti ndainge ndichitumidzirwa mari nemurungu wandainge ndakamboshandira. Akati okay, it is fine. Ndokubva ndachizoregedza kuramba ndichimushandira ndikatanga kuranawo business rangu. Saka mushure mekunge zvinhu zvamboita sekunge zvasimukira, I think kuti pane umwe wehukama uyo akazondigadzira zvinhu zvangu zvikabva zvaoma mukoma. Ndokubva ndatanga kubhuroka. Vanhu vazhinji vaingoti ari kubhurokeswa nevanhukadzi, but ndainge ndiine vakadzi vaviri vandainge ndichidanana navo maSouth African, but ndainge ndichitova manager vakadzi ivavo, ende vainge vatori nebehavior yakatonaka. Vaiva vanhu vaitonzwisisa. Umwe wacho wandaidanana naye tainge tiine chispaza shop pamba pavo, ndiye aitondibatsira. Haana kana zuva raaimbondibira. aitorana takshop iyoyo achitoziva kutoti itakshop yemurume wake. Then umwe wacho aitoshandawo zvekare, ainge ari munhu ainge achinzwisisa. Saka kuti ndingati ndakazobhurokeswa nevanhukadzi kwete, because handina mari dzakawanda
zvinhu dzandaimbovapa, but zvinhu zvakaoma mushure mekunge ndaenda kumusha. Pandakaenda kuZimbabwe ndichinoshanyira veukama, pandakazodzoka ndo pandakaona kuti life yangu, mararamiro andainge ndichimboita, zvinhu zvainge zvava kudzikira. Ndikabva ndachizoitawo mistake kwava kunotora mari kuna machonisa. Mukomana mari iyo yandakatora ndo yakazoita kuti ndinge ndichibroka, because yainge ichingowedzera each and every day kusvika zvatovharana, kusvika zvinhu zvatooma. So after that mukoma ndipo apo pandakabva ndachizoenda kumunigerian uyauya, because ndainge ndichida kutaura naye kuti ndinge ndichinzwa kuti ainge asingadi here kutenga matakshop angu, because ndainge ndiine matakshop akawanda chaizvo. Ndakaenda kwaari ndikamuudza kuti zvinhu zvainge zvandiomera apa, ndainge ndava kungoda mari yekuti ndikatengesa matakshop ose andainge ndiinawo, then ndobva ndatsvaka rimwe business rekuita. Ndainge ndava kuti zvimwe kuda kana ndikakwanisa kana kutenga iri kombi, kana ndatenga kombi ndobva ndatanga kuita hangu zvehumalaicha. Saka ndakati ndichitaura naye munigerian uyauya, akabva ati, you know man, I feel so sorry for you, I think I can help you, but give me some days so that I can think about it. Ndobva ndachidzokera hangu kumba. Ipapo ndainge ndava kugara kunonzi kuRandfontein mazuva acho iwawo pandakazobatsirwa nemunigerian. Saka ndakangoti sezvo asina kurakidza kuti anokwanisa kundibatsira, angonditi I will think about it, ndokubva ndatongokanganwa nezvake. Akabva achizondifonera nerimwe zuva ndakatorivara, akabva ati kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizouya kurestaurant kwake. Ndakabva ndachizoenda kuKempton Park, akabva anditi ndinge ndichipinda mumotikari. Pandakapinda mumotikari mukoma, ndakaona vision, ndakaona sekuru vangu vakashaika vachidzungudza musoro, vainge vakamira kumberi kwemotikari vachiratidza kuti ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichienda naye kumba kwake. But mukoma ndakabva ndatanga kunamata nechemumwoyo, ndikati mweya yemadzinza, mweya yerima isingadi chakanaka, ini nhasi ndiro breakthrough day rangu, I am going to get a breakthrough in my life. Ndikatanga kunamata paya ndisingatozvizivi kutoti ainge akatoromba murume uyu ainge achida kundibatsira. We then went to his house. Aigara muimba yakanaka chaizvo. He is also married to a South African woman. So akabva achizonditi ainge aine dhiri raainge achida kuti tinge tichiita. Akabva andiudza kuti iye he was an occultist kubva kuNigeria, ainge atori nemishonga yake yaainge akapiwa, ndokusaka akauya kuno kuSouth Africa because akaona kuti izvi zvaainge achida kuita munyika make ainge asingadi kuzviitira imomo. Saka akangonzi you have to pick one country where you want to go. Akatoti haatotendedzwi kuenda kuNigeria, akanzi zuva iro raanongotsika ivhu reko kuNigeria ndozuva raanofa. Saka akabva achizosarudza South Africa, akati I choose South Africa. Ndokubva achizouya kuno kuSouth Africa and then he settled down. Kwava kuchizoroora mukadzi wemuSouth Africa kuti anga achizowana mapepa. Saka ainge achitondudza kuti he is going to die here in South Africa. Akati kuNigeria kunyangwe zvikanzi kukafiwa mumhuri, chaanongoita ndechekuti anotumidzira mari. Ainge achiti kubva zvaakabvako kunyika kwake haana kana kumbogara, akazodzokerako kuNigeria. Akabva achizoti ainge achida kuti tinge tichishandidzana. Akandiudza kuti iye ane altar, akanditi huya uone altar yangu. Ndokubva tachizoenda mune imwe room. Muroom umu mukoma ndakabva ndaona kuti mainge muine table. Katable aka akandiudza kuti it is gold coated. On top of that table painge paine rimwe rakaita zidish resimbi but risina kunyanya kukura. Then ndikaona kuti mudishi imomo mainge muine gonye rainge ririmo, but gonye iri rainge riri muropa. Saka akabva anditi ndicho chinomupa mari chigonye ichocho, asi chinofanira kuti chinge chichipota chichipiwa zvibereko zvevanhukadzi, chinorarama kunyanya nezvibereko zvevanhukadzi. Asi mazuva awo panenge pasina zvibereko kana kuti chibereko chemunhukadzi chekuti gonye iroro ringe richizodya, rinenge richirarama nekunwa ropa. Asi hafanire kuti ange achizoita nguva yakareba asina kuchipa chibereko. Saka akabva achizoti kwandiri vakadzi
vazhinji avo vaakadanana navo zvainge zvinozivikanwa nemudzimai wake. Vakadzi ivavo akavachekeresa zvibereko zvavo, but dambudziko rainge ravapo nderekuti vakadzi vose vamwe avo vainge ava kupfimba, vakadzi ivavo vainge vava kunyumwa zvekuti vanongodanana apo paanenge ava kuda kumushandisa mukadzi iyeye kuti ange achimutorera chibereko chake. Mukadzi iyeye anobva atanga kunyumwa, saka akabva ati kwandiri, ini sezvo ndainge ndisina kuromba, ainge achida kuti ndige ndichimubatsira mukurombwa kwake, saka kumubatsira uko kwandainge ndichazoita iniwo ndainge ndichazobhenefita. Akanditi I am going to give you money, I am going to give you anything that you want. Saka akanditi kana uchikwanisa just try even only once, uchaona kuti ndichakupa mari yakawanda sei. Saka ndakamubvunza kuti ndinozvifambisa sei, akabva anditi kana uchikwanisa it's either unongoudza munhu direct kuti uri kuda kutenga chibereko chake, then kana wamuudza kuti uri kuda kutenga chibereko chake, kana akarakidza kuti anenge achidawo kutengesa chibereko chake, then unobva wachizouya naye kwandiri, ini ndini ndinoziva kuti ndinozoita sei naye. Saka ndainge ndiine umwe muSouth African uyo wandichati Zanele, wandainge ndichidanana naye. Mukomana she ndiye akava wekutanga uyo wandakatorera chibereko chake ndikaenda ndikanochitengesera muNigerian iyeye, but ainge asingatozvizivi kuti ainge achitoshandiswa pamhiko dzeurombwa. Saka Zanele uyu ndichamuti ainge aine 22 years, ainge aine vana vake vaviri. So ndakataura naye mushure mekunge ndamuti anga achiuya kumba kwangu, ndakabva ndachizomuudza kuti paiva paine umwe muNigerian uyo ainge achitsvaka vanhu vekuita threesome navo. Akaramba akati handife ndakaita zvinhu zvakadaro. Ndikamuudza kuti tainge tichazopiwa 25k upfront. Akati iyi imari yakawanda, then after that tozopiwa mari. Ndikamuti after that tinozopiwa 7k. Akabvuma akati even nhasi zvinoita here kuti tinge tichiendako ikoko. Ndikati kana uchida. Saka ndakabva ndachizofonera muNigerian wewe ndikati panapa ndina Zanele wandiinaye, saka iye ari kuti zvinoita, because iye apo paanotora chibereko chemukadzi wandinenge ndauya naye kumba kwake tinotoita a threesome, tiri vaviri varume tichirara nemukadzi umwe chete, ndokutora kwaanoita chibereko chemukadzi wacho iyeye wandinenge ndaenda naye kumba kwake. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndiine umwe muSouth African uyo wandainge ndataura naye. Akabva achizoti kwandiri, aiwa iwewe usachimuudza kuti ndinoda kuti munge muchizouya kunoku ari kumaperiods, but iwewe chingomeka sure kuti paanenge ari kumaperiods then unobva wachizouya naye kunoku. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndatumidzirwa kamari like to show kuti this was a deal that was already done and tainge tangomirira kuti tinge tichienda ikoko. Saka ndakaitirwa ma-e-wallet maviri ndikanotora mari yaya ndikamupawo half, iniwo ndikatora half. So ndakazongoti nerimwe zuva mushure mekunge ndaita mwedzi miviri ndichingonyora pasi mazuva ake ekumaperiods, ndikati Zanele ndoda kuti unge uchiuya kumba kwangu. Akanditi no, I cannot come because I am not okay, blood river sha. Ndokubva ndachizoti it is okay, chingouya ndikuda kukuona chete. Then she came. Mushure mekunge auya ndakabva ndamuti iwe hausi kuda mari here? Akati mari ndinoida. Ndikamuti handeika kumba kwemuNigerian uyauya tinoita mari. Akabva ati hazviiti, tingaenda sei because I am not feeling okay, ndiri kurwara. Ndikati hazvina kana basa. Then that was when apo paakabva achizobvuma tikabva tachizoenda kumba kwemuNigerian uyauya. Tasvikako ndipo patakabva tachizomirira kuzonosvika kunze kuchizosviba, ndokubva tachizoita threesome yedu. Mukadzi wemuNigerian uyu ainge aripo, akangopretenda sekunge asipo, ainge akazvivharira zvake mubedroom make tichiita threesome naZanele. Then mangwana acho makuseni tikapiwa mari, but ini ndine mari yandainge ndakatopiwa nechekare in secret. Then after that ndipo apo
pandakabva ndachizotanga kungofamba ndichingotsvaka vanhu avo vandainge ndichiti ndikadanana navo, ndobva ndavaudza kuti ndine muNigerian wangu wandiinaye uyo anofarira kuita zvema-threesome, saka ari kutsvaka munhu wekuti anoda threesome but tinokwanisa kupiwa mari. Saka vazhinji vaibva vachizobvuma, then we would go there tobva tachizonoita ma-threesome edu, then muSouth African iyeye obva achizopiwa mari dzake. Mukomana acho ndainge ndisina kumbogara ndakazviidza pane maZimbabwean, vakadzi vekuZimbabwean, but ndakatongoona kuti havasi vakadzi vemuno muSouth Africa chete vanoida mari, kunyangwe vekuZimbabwe mari vanoida. Pane mumwe mukadzi zvekare uyo wandainge ndava kudanana naye ndikamuudza kuti inini ndinofarira ma-threesome, kwava kuchizoenda ko ikoko kumba kwemuNigerian uyo takangomutorera chibereko chake mahara, aitongofungidzira kuti ndo zvandinofarira. Semunhu wandainge ndichichengeta aingoti akati ndoda kuenda kumusha ndaingomubvunza kuti unoda mari, ndobva ndachizotomupa mari iya. Saka takatoenda tikanorara kokumba kwemuNigerian ndichiita threesome yedu. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndine mari dzangu. Ivo vanga vachiti kana mukaona Benz yandinofamba nayo kana vanhukadzi avo vanondichiva, I do not blame them. And vamwe vacho vari kuti hanzi ndinotovanzwira tsitsi because ndinoti kana ndikatanga kufambidzana nemunhukadzi ndine imwe sweet tongue yekuti kana akapusa anokwanisa kutoramba murume wake achitofungidzira kuti she is going to be my wife. Hanzi mari iripo yakawandisa chaizvo mukoma, asi mari iyi ndinoipiwa nemuNigerian akaromba. Uye zvekare mukadzi wose wandafambidzana naye kuti tirambe tichifambidzana tinofanira kuti tinge tichitomboita ma-threesome nemuNigerian, but ma-threesome imomo hanzi ndo munobva mari yangu, nekuti iye anobva achizorasikirwa nechibereko chake. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana muine maconfessions enyu amunenge muinawo, please do not hesitate. You can come to my inbox and then you share with me your own side of the story.